mhuri yeZimbabwe ndichida kutendai nesapoti yese yamunotipa pano paSaint TV, basa richienda mberi. Nhasi ndiri kunoku kwaMutare, kumakomoyo, Manicaland, handiti kwatamboti timbofambira nyaya dzemukomana anonzi Tapiwa Nyamanhindi, uyo ane makore 14 ekuberekwa. So zvakaitika ndezvekuti ndichitsvagawo information yekuti tinge tiri tinonzwisisa kuti mukomana akabva nekupi. Zvakazotinongedzera kuti zvoni mukomana akanga abva nekwaMutare, handiti. So nhasi pano ndakagara namukoma vandinawo vandoda kuti timbokurukura zvishoma pamusoro penyaya yaTapiwa. Mukoma makadi henyu? Wakasimba sendi, wakasimba here? Aiwa, ndinofara. Aiwa, tichifara kuva nemi pano paSaint TV pachirongwa chatinacho ichi. Mungada kuzivisa mhuri yeZimbabwe kuti munonzani, uyezve Tapiwa chii chenyu? Alright, ini nditwa Peter Gumbo. Tapiwa Nashe kuziva kwandakamuita, ndakamuziva through uri utazimuse Sunday 2 weeks ago. Ndamuona pabasa pangu akagara. Okay. So pabasa pangu panotwa zvekutengesa chimachips chichichi. Sando pandakamuona akagara. So by that time I was drinking a milkshake. So ndakatosiya kashoma shoma ndobva shoma shoma ndandongofimwa naye ndatogara pasi. Vandanga machips vandadzoka. Saka ndichidzoka ndabva ndagara mubasa mangu mamusira munhu anga arimo. Ndakatogara zvandakatomirira munhu ndakanamirira. Then from there ndobva ndaona mwana achifamba. There were 2 guys. This one Tapiwa Nashe and the other one. So obva vadarika vachimwa that milkshake yavo chitoisvita. Ndikati, why are these kids vanhonga chinhu chivachidini vachimwa? Then vadarika kuti vakada pass through nepadoor. Then wakudzoka, one day akadzoka Tapiwa Nashe. Adzoka ndobva ndamuti iwe uya pano, kubva apinda basa mangu. Ndikati chekutanga ndakamuona une nzara here? Ndikanzi yes ndine nzara. Ndikati mari enda kotenga machips nedrink. Ndakamba mari yakabatana, vanoda kuona zveshuwa shuwa ndodzoka nechange here kana mwana asikadini asingadi. Zveshuwa mwana akaenda akatenga vadzoka nechange. Patogara pasi, let's sit down, I need to ask you some few questions. So ndamudaro ndobva ndamuti Tapiwa, tell me, unombonzani iwewe? Ndinonzi Tapiwa Nashe muzemu. Ndakati unobva kupi? Ndinobva kudombo shava, ndokwatinogara. Ndikati alright, Tapiwa Nashe wakaya kwaMutare kunoku for how long? Zvikanzi ndine 2 weeks ndaya kwaMutare. Ndikati wakauya nani? Zvikanzi ndakauya ndiri murori. Ndakatobhadhira rori ndichidini ndobva ndazotongowa ndakuya kunoku papost, asi I was just going nowhere. Ndasingazivi kwandai, but I was just going nowhere. But ndaizoona mapost akawanda, ndopandakaona pakanonzi Mutare, painonziwo Beira. So semunhu anga aine shure yekuti ndinoda kuendawo kuBeira, zvesho akamboudza kuti akumboenda kuBeira. Saka akangoti Beira, saka timudzi padhuze nepanapa, something like that. But andinazvisa mumusoro paakanditaurira izvo. Ndakati oh, it's okay, no problem. So what happened to your parents? Where are they? Because both my parents have passed away. Ndikati how? Ndikanzi in a car accident. Ndikati alright. Mama vako vakaita car accident. Ndikanzi asi mama vangu vakamitiswa vakasiiwa iri nhumbu. Then mai vangu vakazondichengeta ndichigara namai vangu tiri 2. Later on mai vangu vakazoka remarry noumwe murume. Vatwa remarry noumwe murume. Murume yakobva azorora futi umwe mukadzi wechipiri. So I was staying with my stepfather and my stepmainini. Mukadzi mudiki wababa stepfather. So zvadaro baba stepfather namai vake hanzi they were going to Bulawayo kunohoda sezvo vanga vari ma-entrepreneur achingotengesa zvinhu. So they involved in an accident. So vainvolva mune accident kudaro kubva vashayika passport. So ndikati saka wakazoenda kurufu here? Zvikanzi handina kuenda. But oh, it's okay, no problem. Saka mainini havari kupi? Kana chakaitika kuti ndibve kuna mainini. Mainini ndakabva kuchikoro. Ndakabva kotamba. Ndobva mainini vari pabus stop. Vari pabus stop daro mainini vanti mainini muri kuenda? Zvikanzi ndiri kuenda paMuharare, ndine friend yangu yabva iri yauya kuMuharare, saka ndiko ndinodini kotora. Iwo chienda kumba unodini unotsvaga chekudya. So hanzi ndichisvika kumba ndakasvika paine note
rakanyorwa patebhu kunzi Tadiwa, find your own ways to live, then inini I'm now going to South Africa. And that's where pandakatanga kuona zvinhu zvakawanda. Saka ndakabva ndamhanya kuti ndione mainini vaya vanosvika vadini vatokwira chinyi transport vatoenda. So from there ndakagara for almost 2-3 days. Papauya imwe motika yakauya rori. Then they were communicating pafoni, vachitaura pafoni chichi. Vatobuda panze, ndichibuda panze vatosvika mumba vatovhura kunzi ndio nhingi ndovandotaura tikati hatumwa kotora zvinhu and vatora zvinhu. That's how they take all the things vandasiyiwa ndiri ndega. But that's being painful. Saka ukamboenda kumaorganization and ukamboenda kuti utsvake for help, tikanzi handina kwandakaenda. Alright, it's okay, I will help you out for that. Saka unoda kuenda kuchikoro here, tikanzi ndoda kuenda kuchikoro because ndagumira form 2. But no problem. Saka pa that time ndakabva ndanga kutochinja accent yangu kuti anaenda ndakabva nechirungu ndichitaura kuti munhu ane chinyi anodaira here zvatiri kuti communicate. Ndakaona there is no problem naye. Then from there we move on, tichimubvunza mubvunzo mana. Saka ukaenda kuchikoro nhasi chaicho hauzodzoki mustreet here, tikanzi no handidzoki. So no problem. Then from there ndakaenda naye kumba kwedu, ndaenda kumba kwedu. Saka ini kumba kwedu tinogara takawanda. Vandosvika kumba, then I let know vanhu vatinogara navo. Mwana uyu ndamuona pabasa pedu apa achingotenderera, saka akamira akadai. Saka I need to help mwana. Saka one of the ladies atinoshanda naye ndiye akabva no, ndiganimbotaurawo naye ndichimucancela chichichi. Then she did that. Then from there vatomupa mwana zvekugeza, kubva ageza vatomupawo chikafu. From there vatamutsvakirawo chinyi hembe dzekuti adini apfeke dzakashongedzekawo. That was Musei Sunday. Then the next day Musei Monday, ndada kuona zveshuwa mwana arikutaura chokwadi here kuti ndinonzi Tadiwa naShemuzemu. Then I went to the office of the registrar. Ndichida kwaya kuti zveshuwa mwana uyu zveshuwa anzi Tadiwa Muzemu. Then we went there paregistrar. Then unfortunately arina kuzobuda ari birth nyaya yenetwork. Then ndobva ndati mwana zvise zviri right. Then from there vadadzoka. Saka alright fine, ndakokutsvagira nzvimbo yekuchikoro. Then we went kotsvaga nzvimbo yekuchikoro. Ndamutsvaga nzvimbo yekuchikoro, mwana kobva abvumwa. As we are processing kuti birth rako ribude handika, todini woenda kuchikoro. Zveshuwa mwana akabvuma. We went kotenga uniforms, we went kotenga books and school shoes, masecho and chichi. Then mwana kwatanga kutoenda kuchikoro. Akati almost day number 3 ndopakaenda kuchikoro. It was on Wednesday ndopakatanga kuenda kuchikoro, enrollment yekuchikoro. Then kuchikoro akaitwa ma-interviews yekuchikoro kwacho. Chida kuona zveshuwa how sharp is he, there is potential in this child. So that's where they started saying no, let's carry on neform 2. So we just pick up my notes. Aifana kuti combine essay. We did that. Then mwana anga achitoteerera, doing his work, everything. So it was perfect. Kuchikoro kwacho everything it was perfect. So chakazoitika kuti ndizokhala chamadzika. Wiki roro rese roro aenda kuchikoro. Then on Sunday takatogara tiri muchechi, mwana akati I'm hungry. Mwana ati I'm hungry. Ndakotora mari mubag mangu. Odini ontenga chikafu. Then kobva atondipa foni. Vatamudza foni nemakeys. Kobva ndakotora mari, kobva atodzoka. Ndakotenga chikafu. Mwana ubva ndotanga chikafu. And that was that ndakagumisira kuona Tadiwa. Alright. Saka makapedzera kumuona muri kuchechi. Tapedzera kumuona ari kuchechi. Makazodiscover sei kana kuti nguvai kuti mwana asisiri panzvimbo? Ndakadiscover in about 30 minutes after. Ndipo pandakatanga kuzoona chechi yatopera kuti mwana ari kupi. Then I look around. Nepandakafungidza kuti akaenda kutenga chikafu chacho because akapaziva because ndakatomupangidza, ndikatsvagapo ndikavhunza, handina munhu andakamboona kusvika ndazoti regai kubasa, maybe akandimirira kubasa kwangu. Alright. Semunhuwo anga maybe muziva vana maybe vangobheka nepanzvimbo 1 kana maybe mwadini aenda kubasa. Then ndichisvika kubasa kwakune this lady atinoshanda naye anomuziva. Ndati Tadiwa ambosvika pabasa here? Anzi haana kuenda kumba here. Ndati ndichikuziva, but let me just call kumba sezvo kumba kune vanhu. Then ndobva ndobvunza kumba, hasi tasvika mwana. Ndati it's okay, no problem. Akasvika modini mondiudza because ndiri kumutsvaga, ndiri kumushaiwa, ndikushaya kuti aenda kupi angobuda.
semunhu anga takati maybe maazivi nzvimbo maybe mwadini arasika. Alright. Saka zvichibva ipapo chii chakazoitika? Then from there it was on Sunday. Then Sunday yasvika, then I notify my friends angu ndikatoti guys, mwana ndiri kumushaya, ndikushaya mwana. Hanzi mangwana makusana udini opa police report. I will do that kuti ndipa police report. So mwana udini ari kushayika. So zvodaro ndine shamwari yangu mupurisa ndotomutsanangurawo nyaya yacho kuti mamiriro akaita nyaya akati no problem Peter, let's wait until 48 hours. 48 hours dzasvika tisina kumuona dzatotisa chinyi a missing child. That no problem, hapana chakashata. That was same month. Then we waited. Then from there ina handina kugarawo semunhuwo aida kutsvaga mwana. Then takatsvaga mwana nemashamwari we were 7 people. Tichitsvaga mwana, takatsvaga mumastreets, tikatsvaga mumabhaa mese munooneka matv, munooneka entertainment mese, the whole of Mutare yese, kusvika almost kuma 2 a.m. every day, kubva musi weMonday, Chipiri, Chitatu. Takaita almost 3 days tichitsvaga mwana, tichibva mutown around kuma 2 a.m. tichimutsvaga. Kwese kwaaiti anorara kwese, nekamukomana kacho kaaifamba nako takatokatsvaga titsvaga naye, takashaya kwaanonzi kwacho aitambirako achimboonekwa achimbogeza maplates ikoko achidya achipuwa chikafu ikokoko, takamutsvaga tikamushaya. So everyone, munhu wese wandaiziva wese was helping kutsvaga mwana. Even wekuHarare, because I posted the pictures kuHarare kune one of my friends vari kuHarare, because I'm a well-known person. So vakati don't worry, we help you out kudini kumutsvaga. As soon as tichingomuona todini tinokuita let you know. So I called everywhere kuti nditsvake help kuti dini ndikamuona kupi mupambwadini kwaaenda, because my looking for that mwana as long as akuenda kuchikoro. Then from there it was a way forward kuti aifana kumboenda kuma child protection kopuwa counseling nekuti abviswe pfungwa yechinyi yemustreet yaya, because I know those kids they need rehabilitation ekuti adini vataurwe navo. So that's the way forward yatanga takutora. That's why takazoshaya mwana. Alright. I understand kuti manga mune pfungwa pfupi chaizvo mune mwana. Makambotry here kuita reach out kufamily yake neinformation yaanga akuudzai? Information yaakandipa, zita ramai vake, surname yavo, kwavanobva, bhuku ravanobva, everything zvese. All those things ndakazvikombela zvese. Then ndakazoti I want to have a journey yekuenda ikoko. Zvechokwadi ndakatomuudza kuti I want to have a journey yekuenda kumazowe, kunonzi kuZumba Barabapungwe kwacho, nebhuku zvese akandipa, that I want to have a journey ikoko. Number 1. Number 2, I was having that, because the principle yekuchikoro kwaaifunda ndakatoaudza ndikati I want to have a journey again yekuenda kuchikoro kwaaifunda kunonzi kuSalim Mugabe. Control that information yese nemareports ese ekuziva kuti mwana akamboita sei kuchikoro, pane machallenges aisangana nawo here kuchikoro, ane maareas here aakasiyira kuchikoro zvaita kuti asapiwe report and all those things. Saka those things seperiod yekuti ndakagara nemwana ndakamuona mwana for almost 5 days ndakagara ndinaye vatodisappear. That's 5 days ndakagara vatodisappear. So I was looking forward to muweekend imomo vatofambira nyaya dzacho ndipo vatodisappear mwana. Alright. So pfungwa dzenyu dzamami nadzo mushure mekuona mwana nerudo rwamama kumupa dzava dzekuti mutomadhopta? Yes, ndizvo chokwadi, ende futizve nekupa life kumwana, because inini ndakakura life yakadaro. Someone adopted me way back. I was staying in the street for so many years ndine vanin'ina vangu, because mai vangu vakashayika vasingatiudzi kuna hama dzavo. Baba vangu vakatidhamba mustreet, vakangoti uya nesu kuno vakatidhamba and all those things. Saka all those pain, I was feeling the pain of the child bandiri kuti no, this child akata go through zvandakada go through, because at his age that's the same age andakanga ndine vanin'ina vangu ndiri mustreet. So someone picked us in the street akatipa life. So I was willing to give this child a help and wholeheartedly, because that's I used to do to everyone munhu wese anotsvaka help. Even macity kids mazhinji vanotouya kubasa kwangu, I give them food, vachingobuda vachienda
something like that. Vanda help, I help them. Vanda social help, vanda medical help, vanda all those things. That's what I always do. All right. Kuroti imimi sekutaura kwamuri kuita muri munhu akatomboraramawo kana kuti akatombokurirawo ari mustreet. Yes. Saka kuona vana vanoraramira mustreet zvinobata mwoyo yenyu. Zvisingatomboiti. So mushure meunge maona Tadiwa achiratidza kuti ari kushupika mwana, ari kuratidza kuti ari kugara mustreet, makatora chidanho chekuti munge muri munomubatsira. Saka vanhu pamunoshanda necommunity after mazoona video rakacirculate rekuti Tadiwa achitaura kuti akanoromba, makazvigamuchira sei? Uyezve vanhu vaiziva kuti mimi ndimanga maana Tadiwa, ndimanga maakutova mubereki wake, vakatiwo kudii? Chekutanga ndechekuti my friends angu patakasvika kubasa chakaita chekuti mwana takamushaya kubva musi weSunday, Monday, Tuesday, Wednesday. Musi weThursday I had a knock pagate. Then I ignored the knock. Then mwana akajamba jiraho kobva apinda mukati akanoka bedroom rangu, kobva natobvunza kuti ndiani saka nditadiwa. So mandiri handina kutya, but I was happy kuzwa kuti mwana adini adzoka. So apinda kudaro mwana ndakatobva atopinda kuti are you hungry? Svikanzi yes, I'm hungry. But that time he was smelling the street. So vatoti manya ndinogeza, kobva atogeza, ageza kobva atodzoka. Ndikamuti are you hungry? Svikanzi yes. Ndikati handina power, handina simba rekubika, but mune muriwo wasara, ndabika muriwo wakawanda. Uda udye? Svikanzi anoda zvamaspaghetti. Ndikati handi unoziva paanogara, go and take nodini unobika. So mwana akaenda kukitchen akanobika, abika obva atodzoka. Then ubva ndati agara pasi achidya. I asked him my questions. Ndada kuti undiudze kuti kubva musi weSunday ndakakushaya wakamboenda kupi, wanga umbori papi, uinani kusvika tsvina yese, because atopangidza kuti akatodzoka futi chinyi mustreet. So kwandiri nini handina kuda kumushora. Why? Because that mind yemustreet iyoyo haisi chinhu chekuti chinodzimika one day kumwana agara ari mustreet. Because inini ndakatombozviitawo zvinhu zvakadaro, taitobatsirwa, asi pane kwakamitete kuti unomboti chimbodzoka umbopema mustreet, chimbodzoka umbopema. But as times goes on panotwa macounselings inodini zvinopfuura. So ndakamunzwisisa mwana bvatsa nangu kuti pandakabuda pachechi ndotonga chikafu, ndakangotorwa nevanhu vandisingazivi. They went with me kuHarare. Ndakazoona ndakuHarare. But whoa, it's okay. So what happened? Chakazoitika kuHarare. Kanzi you have to go by social media. Ndiye akatondiudza. You have to go. Whoa. Kanzi ndakatorwa video ndiri pa social media. Alright, inoita na bundle. Ndokazodini kuzodownload. It's okay. Makusema ndokubasa muzodini muzodownload. Alright. So ndati alright, it's okay. You can go hako lini enda konorara. Ndikubva aenda korara. Obva atobvunza amabhuku angu ari kupi kuchikoro. Ndati mabhuku ako ekuchikoro aripo, and zvikanzi alright, it's okay. Zvikanzi saka mangwana ndiri kuenda kuchikoro here. Ndati handisi kuziva, but mangwana you have to mbomira kuenda kuchikoro, because ndada kuti mwana aende counseling, because principal angati ukauya mwana akauya ngaauye kucounseling. So I was ndanotobata vanhu vakati wandei vanoita zvemacounseling evana nemarehabilitation evana kuti mwana adini abatsirwe, because akutoda kuti very fast adini akurukurwe naye. So inini ndanga ndisiri mubhusi dzekuti nditini nditaure naye, because munhu wokuti maybe mwana kuti munhu andogara naye asi maorganization akaita semarehab ndo ndakadadodini adini kuti abatsirwe mwana apiwe counseling. So that's what happened. Saka pandakazosvika kubasa manje musi weFriday ndichisvika nepabasa vakabata video, people they were shocked pabasa pangu. Vakati Peter, tell me, una video mwana? So vanhu vakandibvunza kuti Peter, truly speaking, zvichwa mwana uyu akabva kupi? Then inini for the protection yemwana, because handi munoziva kuti mwana anosvika panzvimbo pane kakugamuchirika kanoita nekusakugamuchirika kanoita. So ndikati no, inini mwana ndewangu. Because it's okay, no Peter, no problem. Zvikanzi kuona video, ndikati zvevideo ndazviona.
I'm trying kutiona kuti chichakamboitika kuti mwana azotoa chinyi azotoa video chichamboita kuti mwana akazosvike kwese ukokoko. So zvodaro ndakabva ndofonera wanofuma ndakabva ndofonera vanhu vese vandoziva because paakasvika manje pacho ndakatoudza munhu wese kuti mwana auya izvezvizvi ari pamba izvezvizvi. So those guys vandashanda navo around my friends chichichi vakabva kuti havambotora nguva yakareba vakabva vatosvika pabasa pangu ndakabva tatopinda mumotikari vakabva vaya nemotikari dzavo vatopinda mumotikari tapinda mumotikari vatenda kumba kwakuine mwana tasvika kumba kwakuine mwana vakataura nemwana vataura nemwana kubva vatoti Peter mwana anoda rubatsiro mwana anoda help yakasimba. Then ndati it's okay no problem. So takazomutora that zverdero tikamuenda naye kuchechi kwatakaya naye tione help ambonamatirwa. Then ibva ipapo but azoti tozodini tozoona kuti mangwana acho Saturday tozodini tozomenisa kupi kumarehab adini ambokurukurwa naye chichichi mwana. So from there but atozoona kuti it was on Saturday but azoona kuti nditava nemwana ndikati Tadiwa gara pasi. Tell me the truth. Who are you? I'm Tadiwa Museum. Mwana wa Judith Museum anogara pakati nepakati.